for tuning into Zim News Beat TV. Tateguru achigere pano kusvitsa rutendo rwenyu zvakanaka. Tine vamwe vacho vanotevera. Makamira sei ukama hwenyu vanotevera kubva pane vapedza kupa testimony? Uyu mwana wangu ndiye gotwera. Mauya muri vangani? Mabva kupi? Tabva kuchitungezi. Ukama hwenyu mati muri amai nemwana? Cheza fara para dzina para kubara umwe. Zvakanaka, ndinoda kuti utange kutaura nezita rako pamusoroi. Ini ndinonzi ningi ndinobva kwakati. Uchitanga kutaura nawe yako, ndakauya pano ndichibatsirwa dambudziko rakati kusvika nazvino zvave sei. Upupure pamberi pechita cheruzhinji. Zvakanaka, ombera maoko yako utange kutaura. Pamusoro sekuru. Ndaterera. Ini ndinonzi mai mushonga. Mai mushonga sizita. Kuti mai mushonga harisizita. Ndonzi racho mushonga. Racho mushonga mai mushonga. Ndakauyawo pano natawanda kanjanda achirwara. Kawanda rubuni. Aripi Tawanda? Akachirasika njere, aimira Nemusoro. Akaita 2 years achimira Nemusoro. Apa ngamira rimbona. Anza apa ngamira. Aramba ziganzi. Jagone. Wani? Jagone. Akaita 2 years achimira Nemusoro. Ndakafamba ndikafamba pedzisira ini ndinda kuita madhomo ndinda kutopenga ndinoti nekugeza ndandisageza ndangoti ndikaona vanhu vakamira ndovhunza nana mwari munozoeri kunorapwa mapenzi vachindipa maadhiresi vachiona kuti haiwa ndovhunza haiwa kudzikana ndakazosvika pana umwe akadzi ndakuita basa rekunhonga zvigubhu kuti ndidye ndasvika pana umwe akadzi ndakatsiga chisaga changu ndikati nai madzimai munozoeri kunorapwawo mapenzi zvikanamo mai iregai ndimbokupaiwo nhamba idzi ndopavakandipa nhamba dzasekuru Tasvu nedzamukoma Robert nedzamukoma zitapfuma nei. Saka vandabva ndatanga kufona pakarepapo ndakafonera mukoma Robert vakandipa nhamba vakatifonerai ava handa kuzoti ndiani. Vandavafonera vakati izvo mozotifonera kuma12 kwakabva ndafona ndakazodairwawo aumwe munhu mbandaudza mukoma Robert ndikati imi andidayira aumwe munhu mbandafonera uya anonzi tafire nyika tapfumane ndini futi mumwe chete meno pane mumwe mbandamufonera iye munhu zvikanzi manje kuti kana muchiti mafamba stereki pamwe tokuratidzai kwamakamboenda bvandipa nhamba dzemumwe madzibaba mbanati mbandadzokera futi kuna mukoma Robert akati mozondiona kuma5 ende chakaita handizi kuti handina kana kumbosviba moyo nditama chingofona kuma5 kwaka ndafona kuma5 advazonditi alright nyaya iripo inini ndataura navo saka imimi tinenge takutoda mavhidhiyo ake chichi zvakandiitira zvishoma izvozvo. Mangwana ndakabva ndatumidzira mavhidhiyo aya vandabva ndasenderwa nhamba dzemumo zvikanzi mupe madirections munhu fosva munhu yandakampa madirections ndikaona asvika pamba kwakutanga kundiinterview achindibvudza zvakafamba sei. Ndakumutaura nhoroondo kurwara kwakaita mwana inde handisimo muno ndakaona mwana wangu akurwara saka zvinhu zvandiomera ndashandoita sei. Vamwe vachindiudza kuti hamunyarere kubuda paredhiyo ndikati ini ndagumirwa mwana ndewangu handiti ndafamba hapana pamuri kundibetsera irege ndibude pachena. Regai ndibude pachena zvinhu zvese kuedza ndo pandakabva ndauya munhu yauya after 6 days ndikaona pai message yakunzi number 7 chichi uyo ndakwira ndauya foshwa pa number 7 ndapinda ndakapinda muyadhi muno nchisvika ndibvandanzi izvo mofanira kuenda paglasi saka bva takaya tisina majusu yanga ine kavhesi ndakangodaiwo tabva tadzokera takuzoti zvipanorapa tadzokera kumba kuti ndimuti hande zvikanzi kana usati wamborohwa ndiudze izvo ndiende ndagumirwa ndaudzaudza vakomana nemamotikari pano mwari anokwanisawo kundibatirawo mwana uyu ndinzongwa diki foni yarira zvikanzi amona itamubata taanaye motikari takuuya naye tauya svikawo mukati umu motikari ibva yafa batazoyawo neimwe kusvika tasvika pano pamba tasvika pano takaenda kuglasi taenda kuglasi semunhu ndaichema tanga tingori 2
pana chandakaukwanisa kuti ndione muglazi. Ini ndikati oro zvakadaro ini pana handichabva. Pana pandopa Sabbath. Yaviri Saturday, Sunday. Monday tiri pano, Chipiri tiri pano, kusvikira Friday taingori pano. Kasi zuva retatu ndiri pano pamba hana kana chakapwana chidiki mwana wangu ndakaona kuti zvedzinenge ingatiwo mwana chaiye ingadzadzokedzana ko chii chaitika ngosvika pano payadi kungopinda pano payadi mwana wangu watochicha akutondikumbira mama ndikukumbira mari yefojo ndekutotora mari ndichumupa indiotenga fojo metsuroda kutenga chidaro kudzikana takazoti musi wakazouya mukoma yaFriday taakuti tiende masekuru zvikanzi nasekuru vamwe vadhafu zvikanzi aiwa mimi musapinde ndikati mwana wangu kana anoda zvanzi aiwa endai kumushonga ndikati aiwa kani mwana wangu anoda zvandatenda endai kumushonga ewo taenda kumushonga tapuwa mushonga vanasekuru mwana we kasi takabva pano tichienda kumba kwedu ndiye ega angatizwa time dzake dzemishonga achinwa yekugeza yekudi anga akubata ega ndakapera simba idi zvekuti pamba pangu panogara pakadai vanhu kuzobvunza makaende pine mwana address yepamba pangu yangodzi pamba pemwana anomira Nemusoro ndo address ndiyageri vanhu vaMwari anamboona zvakadai shuwa anamboona zvakadai ingataurengatimbonza iyo atimai ndowani Tawanda kanjani. Tawanda chimbotaura wega tinzwe. Hai ndoda ngotenda sekuru nebasa rawo. Ai unotendere nekama newe. Aiwa. Ratawade. Ndoda ngoti sekuru makaita basa nezvamakaita. Ndibatsiro nditenge mo. Kuti ndo mawapenge. Kuvhiringika azvo kandimbozvinzwisisa. Kasambozvinzwisisa kuti sonda. Apa uliseso mazwa. Saka izvo tikakuti umire Nemusoro makumbo ari mudenga unogona. Handitadzi. Utadzi. Sapa nguva yewe ndiita wezviziva here kuti zvaunoita. Ini kutraina ndakatraina but confusion yanga yatova. Avisingo mabosi munafunga kuti pakazara vanhu uchidaro wani training unofanira kutraina wakawanda ani. Manje kana wakuita pakazara vanhu. Ndochokwadi chete. Pamusoro adonokutaura kupupura umukomana tomuziva chokwadi aisvika pamwe patinoridza unonzi kutop channel aine chimwe chinenge chisteering achidriver achitasiya achichinjira magiya everyone munhu wese panapa anozviziva kuti ndozvaita sei tatoshamisikawo tiri kumuona achi simba ranga inaro mukomana wakaona anga akatraina zveshuva mashawadzi hapana munhu aimutanga kana akasvika pari aya ngambosunga timisana apa steering achisi aiwa ndotendawo sekuru nekubatsira kwamwe Tirangotaurira pakuti hanzi vanhu venyu sekuru aiwa inini zvesvona ndakatovhiringika but makatondibatsira ndochokwadi. Hausi munhu wangu Nda munhu wenyu bozi. Wakauri munhu wangu Aiwa. Wakauya pano uri munhu wasekutatu. Aichokwadi. Ari. Aiwa tikuitira pakuti pana umwe macheche anoziva anozotenga vanhu kuti vanyepedzere kuremara kuzobatsirwa but ini ndakabatsirwa chaizvo. Ndo point andikuita. Ndinoti amai ava vakandifundira sekutora vavanga vachiita. Ndobva ndati hanyaya dzenyu idzi kana amira Nemusoro torai video muzonitumira chi ndione proof sa ndiyo kumira Nemusoro uyu ata kana muda akatombomira Nemusoro saka ndobva vandizonitumira video vazonitumira video yani vandazotuma apa nokubasa kwangu takati endai munotaura naamai ava timbonzwa nyaya yekuti yakamira sei ndobva vaenda ndobva tazotorai ndazvinzwa ndazviona ndobva tazoya navo kunoku saka havasi vevamwe vaya vekuti hanzi tiri vanhu vasekuru tasvakana ndakatengwa aiwa amai ava ndindakaita sini ndindakatoya navo panapa ndakatozonzwa masvondo maviri apfuura vachiti mukomana yakutenda kubasa wakuenda kubasa nditi wauri kukeke ndikoko handiti ndakati aiwa zvakanaka regai muzosvika kwasekuru tasvo
ndosaka mazona amauya panapa arika ndikusheki ndakaona kuti mina Nemusoro handitika amai aiwa ndotenda imi aiwa ndokutenda ichocho uyo amwe doro indoda doro uchamutengerei asi Robert anwe doro uchamutenda onei aiwa doro ini ndinonwa doro uchatenga doro atano mwake koko aiwa grade unogona kutenga grade totenda sekuru doro unokwanisa kunditengera inini kutenda kwavo ka ndo kutonditengera doro kwavaita nekuti nyaya yamangamitaura yekuti vanhu vanopedza vakuzonzi vanhu vaTasvu neniwo ndinototumira mameseji ekunzi watenga vanhu kakuti uende nawo kwaTasvu handiti masvora saka kunditenda kwavari kuita nekubuda pachena vachitaura kutenda kukuru handiti ka aiwa kana vanotoziva nyaya iyi ndosaka tichizoti tinotanga taita part 1 tovaita interview vanhu vasati vauya ende kana hativaudzi kuti tiri kuendesai kwani handiti masvora tinongosikoita navo interview tazoona ndindozoya ndozokumbira kuna sekuru ndine munhu ane dambudziko rakati munokwanisa kumubatsira kana sekuru vakati kwete hapana zvandinoita kana vhidhiyo yacho hapana chandinoita ndinongogara naye saka tinoda kutotendawo sekuru nekugamuchira amai ava kubva kuchitungwiza nekuvabatsira ndakatozonzwa vachiti zvino sekuru ndoita sei kuti ndivaona handina kana chandakabata mumaoko ndakati aiwa pamakauya hapana chamakauya makabata mumaoko makabatira mari here pana kwete ndakambonzwa muchiti makamboda kudzingwa mukati handibve pano ndakauya pano indaifunga kuti kurapo kuchaitwa mwana wangu pane zvimwe zvinhu zvichaitika pane chandikuona chiri kuitika ndakufonerai imi ndoda kupinda mumatare mukati chatarira sekuru ndaenda seri kwagogogogo ndoda kupinda mumatare zvikanzito ndikati Kana mwanangu ati taenda kusvikapo ndasvika zvikati uri kuda chii muno ibva panapa nemwana kwabuda gedhi ndikati manje pana ndibvi pakorere mwana wangu pana ndibvi panoda kuti kana wauya pano ukanzi mushonga we2 days rechi 3 dzoka ukanzi we15 days rechi 16 dzoka ndinonzwa vamwe vangumu vachiti atakaya kaviri tete hazvina kupera aiwa pano unotofamba hazviendi zvekumhanya zvikati zii usati zvapera hazviendi zvekumhanya ipashoma ndine vamwe vaindisimbisa vachatizvo hazvikurumidzi kupera ende ichokwadi aiwa kubvira nhasi ayo ndaona mwana wangu wapora hanzi uya kutona ubate roko yapfugama pabate roko sekuru wako muzukuru saka makambomuradza here mavhidhiyo ange nikize ndanda kurwa ndinorwadziwa ndakatoadhilita kubereka vanoita se love newe ndochirumbai so kana waenda kumba kutangira panhasi ngazvisiyana nezvidaitika kare zvioneke kuti waanomoka andizvo tatenda muzukuru kunyange usina mari enda tenga kredi yadorosa tsvaga kuti uite plan 1 kredi basa handikuasira 7 1 ende mwena aina zvina basa kana mwari ndibetserewo kutenda
for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.